Ayo TV maiona. Chiyaitira rini? Ndombona TV. Isitatu tataudora reso. Wanza maraundi ndokugonera. Wati? Usiku urefu. Ndombona TV. Ndikuya. Pa TV pausira isitani tataudora retrani man. Kwanza maraundi ndokugonera. Akadzi futi amuna wapenyu. Munakati raundi yonzi ana Simba urumezoti andinombonzise. Imi munga ndatuetirari ndati wanza maraundi ndokugona iri. Ndozvandokubvunzai. Vanhu vakasiyana kusimba kunosiyana. Urumboedza kutaura kuti iwe so wetrari man usiku urefu. Ndikuya usiku urefu. Isitani tatakuda kutoura reso. Iko kumbomanya makuraunds akawanda kudaro so. Ndokutonzi munzi muri kugona sterekere 12, 9, 6, 7, 2, 3 handanguri right. Iko sema ambuzombochuza marathon. Ona nchi inu kumanya kubva nichikura ndiri munaita ungofarira kumanya zvima 7 rounds 12 rounds so marathon ndo ndonyatsodzwa fanike ipapa ndonyatsotsopinda paresi zvoti uchaona next race ndoda kuwina marathon iyi ndosachiona ndichitraina ma 12 rounds 8 rounds but wana kaita 2 ne 100 meters chete. Takasiyana ini naBolt. Bolt anomhanya 100 meters 9 seconds 10 seconds chichiona ina ndizvigoni. Usingasimbe munhu achingomhanya marounds akawanda 12 endazomhanya Delft inomhanya nzvimbo yese location rese ingotenderera. Ndosandoti taneta usiku uchiri urefu ndombona TV. Aiwa akutraina ndokwatoita antipapaona ndamhanya ndatanga location nomba ndatanga kutenderera so ipapo ndinge ndichitarisa time yangu pa nofana kupedza location yese nekukura kwaita location ya tomhanya ndonyatsozva ndikatendera distance inoenderana ne 12 rounds kana 8 rounds distance yenyu matopedza matobuda mbiri zvakati aungamboti uroda kuzonomhanya marathon utraina kashoti distance azviite mungochinja kubva kumarathon kwacho mungoenda kwakaenda Bolt iko ku 100